Hello guys, Murisei. Hello guys, kurisei kwese kwamuri. Zviri kufamba here? Tadzoka zvekare neFlawless. Kune vasingazivi kuti Flawless inoita nezvei, Flawless ikampani inotraina macourses akawanda. Akaita sema caregiving, nurse aid, vanoda kuita mabasa emumba, manani, vanotraina zvese izvozvo, vanotraina akawandisa ndingakwanise kumadista ndakamapedza. So tichaisa group link reWhatsApp. So munojoina moona macourses acho akawanda ikoko. So mwedzi watiri uno vane promotion hombe yaunoita makosi akawanda, combo yaunoita makosi akawanda, then unopiwa macertificate ako akawanda, zvokuti paunenge uchitsvaga basa unokwanisa kumaisa pamaCV ako. Unogona kuita kana 4 macourses ne 2.5. So manyai munotarisa munoona zvakazara kuWhatsApp. Thank you very much guys for your love and support. Mukana ndiwo you guys. Munhu wese kuFlawless. Uzai hama dzenyu, shamwari dzisiri pamaFacebook, mvaudzi. Mukana ndiwo you guys. Manyai. Ndakaona kukudzai kuti vanokubatsirai kutsvaga mabasa futi kana vapedza kutraina vanokubatsirai kutsvaga mabasa. So machena guys. International. And zviri fair pakuti unobhadhara half down pamari yaunenge wachajwa, then woita course yako yoda kuita, wozopedzisa kubhadhara watopedza course yako, then wobva wapiwa certificate rako kuti zviite fair kumunhu wese. Iwe usinga watrust iwe wakwanisa kukupa certificate usati wapedza kubhadhara mari. So inenge iri 50-50. Thank you guys for your love and support. Ndini wenyu Tate and Bimbi. we love you guys. Thank you very much.